Sha. Tine mari dzedu isusu. Ndinotundudza kuti waiuri kundichita. Ungandichita nekamufana kepa social media. Social media maiti bani. Kamufana kakafumuka kudaraka. Yeah, saka ndigora kuna kudai. Asi gora, gora anga atostika zvayo. Saka ndiani, ndibazuka. Rova pasi nichienda kupi? Konogara panapa. JB, ndabatikizwa nemurume wangu ndiri panapa. Ndoenda kumba kupi? Sha. Iwe nini zvatachiita mujo? Handiti, muchamudza zvino. Atambire kuri nemoto, otherwise anotsva zviku. Mudza. Nyuti Jericho. Ni hot property. Ya, tinzvongoza na reality kamuka. Ndokutsemwa. Wambupino msangu ili? Wambu sana ni mapoche? Haa, uyu mwana atipocha. Iro riru mwiru. Uru nzi wale kuchemele. Uru nzi pocha manji. Tati! Nyangaza mnotore ni mnotisa uti. Ini ndo kuna kumidla nyika ino indiri one out. Bundu.